vaigona kutobata-badza ndiri mudiki zvokumafwezi vaigona kutora badza vobva vatopinda nenemba mavo vobva varira nini bamunini veve nekuti ndichikoka pane pandakatombotadza kufamba vakanditi gugu vakauya unobva ava bamunini vainwa ava handidi kuvanyepera zvavo zvazviri zvokuti vakasvika vokubhutsura mufaro wedu kuva nemi nhasi pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino ichi tinokuinzirai vanhu vane nyaya dzavari kurarama dzavakararama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinorwadza, dzimwe dzinochemedza, dzimwe dzinotovhundutsa, asiwo dzimwe dzacho tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno pachirongwa My Story tina Colleen Chimanda. Colleen, wakadii? tiri muise Tiripo hedu. Colleen, wakakurira kupi? Wakazvarirwa kupi? Wakakurira kupi? inini ndakazvarirwa kuRafingora. Ndazvarirwa kuRafingora ndakazokurira muOndarweni kuChimanda village Chizura. Ndoka ndakazokurira. Wakakura sei? Mumuri makaberekwa muri vangani? Iwe uri wechingani? Okay, mumuri medu tete ndingati takawanda nokuti baba vedu vane vakadzi vakawanda asi kuneni kuna mama wangu ndiri 1 asi ndichitarisa mufamily medu nevana vadhedhi vangu ndofunga ndiri wechi4 kuvanhu vadhedhi vangu. Vakomana nofunga tingati vakomana i5 vasikana izvo zvitongoti i5 1 akashaya first born kuvasikana. Saka tinganoti mamutori 11. Yeah. Yanga iri mhuri. Tikaona munhu auya paMy Story anenge achiti inini ndine nyaya ndoda kushare nevanhu zvichida makuriro zvinhu zvakaitika muupenyu. Chii chekuti chakusunda nhasi chauri kuti inini ndikuda kushare story yangu, nyaya yangu inini yakamira yakadai? Okay, tete zvakaitika ndezvekudai. Ini ndichikura gogo vangu vaive ngatingoti munhu aifamba, even kukanzi kwafiwa vaienda, even kukanzi kumuzarabani kune nyaya yekuda kutongwa chichi kumhuri kwavo vaienda. Saka zvavaiita pamba patakakura tichigara paive neni nagogo nabamunini nevamwe futi bamunini 2. Mumwe wacho anonzi Suspicion ndiye muhombe, anonzi Sydney ndiye mudiki. Saka Sydney handingamuti ainyanyovanika pamba nekuti munhu anodhakwa. Saka aiti kukangochena aibva abuda odi obva aenda hake kuhwawa, aingonozodzoka kana kuma12. Saka wandaiti ndaisara naye ndeuyo anonzi Suspicion bamunina. Baba munini kachi baba munini tikuria baba munini muningina wa baba. Muningina wa baba. Gogo vatotane zvavo ndi mai va baba. Mai va baba. Ndo vamaigara navo. Ndo vandaigara. Mai vanga vari kupi? Mai na baba havana kubva vagara vese. Vanhu ava vakamitisana kumaprasi ekuRafingora. Then pandakangoberekwa inini zvinonzi gogo. Inini mai vangu vachindibereka zvinonzi vakabereka ne6 months. Vandibereka pandakakwanisa 9 months inini ndaakunze. Mama wangu vakabva vanzi namai vavo endesa mwana kunani kuna baba vake kozi iwe uri mudiki. Ndobva vandiendesa vasvika kunana mai guru vangu. Mai guru vangu vakabva varonga nevakadzi vakange vainavo vakati aiwa baba vake mwana uyu vakawana mumwe mukadzi vanoendesa kuna mai vake kuMondarweni. Saka imimi zvandoda kuti muite ende imbonopei mai vako mwana uyu vaone kurwadza kwazvinoita. Ana mai guru ava vakadzi vababa. Vababa ngatingoti kuvakadzi vababa ndichiverenga mai vangu inini nofunga toti mukadzi wechi4. Ngatingoti mukadzi wechi4 kozi tikati wechi3 pane akaenzana neni mwana akaberekwa pavakaenzana neni. Saka tingoti mukadzi wechi4 mai vangu. Saka baba vangu hanzi vakatombofunga kuti zvingamboite
kusiya mwana achitokwanisa kuti akwanisa kuberekwa ubva amusiya hazviite. Hanzi makuseni baba vakabva vandipa bamunini vangu inini vamwewo vakazoshaya bva vati iwe chikwira bhasi nemudzimai uyu uende naye kumaundarweni unomupa chi mai vangu wati ndawezosiya chi mwana. Hanzi nagogo vakabva kukwira bhazi zveshuwa bamunini vaiva bva vauya kumaundarweni vachisvika. Hanzi mama wangu pavakati ndawezosiya mwana, hanzi gogo vakatofunga kuti aiwa hazvife zvakaitika, mwana achitori mudiki kuti vangasiye mwana uyu. Hanzi mabhazi aimukirwa kuma4, hanzi vatoona mama wangu vatomuka kuma4 kwekwe bhazi richokwidza mukata. Hanzi bva vatomuka vakatoti amini mama ndakudii ndakuenda. Hanzi nagogo pandakatoonwa bhazi richimira hana yangu yakarova ndikati yesu saka munhu yatozosiya chi mwana zvechokwadi. Hanzi nagogo ndakatoshamisika. Hanzi makuseni kwakachena ndikati pamwe pane paakahwanda achadii achadzoka da kungondifidzisa. Hanzi ndoona kwachena. Hanzi nagogo ndibva ndati ndiende kusenda ubetsi ndiende nemwana ndinonzwa kuti mwana uyu vachati kudii. Hanzi vachisvika manesi akabva ati yei mwana mamupiwa nani uyu. Handikati ndamupiwa nemuroora. Zvikanzi ei onai mwana ane maronda mukanwa. Hanzi ndofunga vaibata rafu kuti mwana wedu oti adi afi. Hanzi nagogo hanzi ndati kuchipatara saka mwana uyu ndomupei. Zvikanzi nemanesi mwana uyu zvamunogona kumuita tsvagai mukaka wembudzi mopota futi muchimubikira porridge kozi mukada kumupa zvinhu zvechirungu honai mwana wenyu wamuri kutaura kuti antori nemhuri yake anogona kupa izvezvizvi chikafu ichochichi chekuti adye mwana uyu asi kugotadza kumuita sei kuzokupai kumberi. Hanzi nagogo ndakabva ndadzoka kumba. Hanzi ndakabva ndatora soda yangu nesoti. Hanzi ndobva ndatanga kukwesha mukanwa mwemene. Hanzi kugezesa apo mwana hauna kana hembe dzaakauya nadzo. Hanzi ndikangoti ameni Mwari. Hanzi nagogo ntoona manesi hanzi akati munopura muchidzoka naye tichiona kuti anenge asei. Hanzi nagogo ntoona kamwana ari kutodya maronda aya atooma kamwana kari kutodii kari kutokura. Hanzi pandakatozodzokera naye vakati zvakatovika munhu naimi kamwana kaka. Saka ndichikura inini zvandaifunga ndaisazviziva kuti hapana mai vangu. Enge pakutotanga ndine vandaiti mama mukadzi wabamunini vandambotaura nezvavo vaidhakwa. Aiwa vaidhakwa vaiva vasina mukadzi. Ava nevaidhakwa vaigara pamushaba vaiva vasina chii mukadzi. Vandaiti mainina mukadzi wadhidhi vangu akanga ari kumusha futi ikoko. Saka ndo vandaiti mama. But ndiri ndofunga zvekuma 3 years 4 years vamwe vana vainodya kucresh asi ndaisaenda zvaindinetsa kozi ukatarisa life inoraramwa kumba kwana baba vangu pastendi padhidhi vangu neinoraramwa kwagogo yakatooma. Yekwana baba vangu even mukatopasvika vakavako zvakanaka. Saka bamunini vandambotaura nezvavo ndaisiwa navo nagogo. Then vaiti vakasara pakutanga pazvaiita vaigona kutobata badza ndiri mudiki zvekuma 4 years vaigona kutora badza vobva vatopinda neni mumba mavo vobva varira neni bamunini veve nokuti ndichikoka pane pandakatombotadza kufamba vakanditi gogo akauya unobva wodza tichi ndiri kunzwa malaria kozi kumusha kwedu kune zvemalaria vanhu vanokweshwa maronda pahuro. Bva ndatorara gogo wangu akabva uya akati kuenda kurara ndikati ndiri kunzwa zvakanaka ndiri kunzwa malaria kozi bamunini veibva vanditarisa neziso ndikuti udotora kuti kudii ndibva ndatonyarara. 4 years 5 years 6 years 7 vachitongodaro 8 zvadaro ndane 9 years ndanga ndakuteka kuziva kozi pazvaiitika izvi pekutanga handina munhu wandaizvitaurira kozi ndaiti kuti pamwe zvagara zvinongoitwa munhu wese ndatitori mudiki ndasitori nabrain dzacho but ndatosvika kuma 6 years ndakabva ndaenda kune mukadzi wababa ndibva ndavaudza ndikati mama bamunini vanondidai vanorira nini. Zvikanzi inyaya wanditaurei yandiremera handikwanisa kuita sei kuzvitaura kozi ndikada kutora ambuya vako vanotaura kuti iwe ndovakakugezesa ubva uri mudiki saka ini handina zvandokwanisa kudii kuita. Ndopandakavati imi hamuna zvamunokwanisa kuita sei kwemimisiye muchindirega ndichigara kwana gogo. Zvikanzi aiwa ndosaka uchiona iwewe
mayunifomu ekuchikora akauya pane pasina yako, nokuti maiguru ndo maiguru futi vakange vari kupurazi kwapataigara vakaramba kuchengeta. Ndandati saka imi hamuzi mama wangu, sikanzi ai handisi, asi nenyaya yekuti panguva yakamitiswa mai vako ndongo yandakamitiswa inini ndikati handina kwandoenda, ndiri kutoita sei, ndiri kutopagara, saka ndichitopaita sei, ndichitopagara, mai vako ndisaka vakayozosiya iwere. Ndati saka imi hamuna zvamunokwanisa kuita, zvikanzi hapana. Ndati alright. Nofunga ndakazozudza futi vamwe mainini wangu, mukadzi futi wawadhedhi vangu vanonzi mai King vari kuprasi, vandavaudza futi mainini veve zvavakabva vaita, vakabva vati alright, nyaya yako ndainzwa, but ini zviri kundiremera nokutiwo muno musha machimhanda baba vako havatondidiwo, vakatoyazondivakirawo panapa vakatondisiyawo, saka ini zvinoita sei, zvinonesa. Alright, ndakuenda kuchikoro anti, ndikakudzai kuti mbuya zvavaindiita ndisanaenda kuchikoro, vaimuka kwatinotsvagira huni kure. Ndaienda pamwe apo muna June, apo handina bhutsu, ndotanga kufamba kuenda kuhuni. Ndaitanga tsoka yakaita kuomarara nechando, kuzopedzisira ita chireruka zvishoma neshoma nekubuda kune kuchita zuva. Ndakatsiga mutoro wehuni, toyambuka neparwizi todzoka. Muinani muri bese nambuya apo pamba paje pakange pane vana vatete vakange varipo, asi vaisaenda kupi, kuhuni. Ndainzi handei. Alright, zvadaro ndane 10 years takabva tatumwa futi naambuya kumuzarabani kunotsvaka masau nemauyu tainochinjanisa nemavheji airi mwana guku garden. Vamunini vaivai ndichiona munhu vakangoiti kunge vatsamuka vari kunoita weti so, vatodzoka trouzi rakatodzikiswa dewo. Ipapo ndakanga ndane 10 years tete, ndakamhanya, handidi kunyeperai, ndakasvuka ibviri ndichimhanya. Ndakazviudza kuti zvinozvo ndakura, kana vachinondidzinga vachanondidzinga sekutaura kwaita, kana vachanondiuraya. Ndikakudzai kuti munhu akatanga kumhanya achinditevera, ndikafungidzira kuti chandaivavarira kuti ndinosvika mumaruzevha. Vakabva vatitanga kutosvika bva vanditi aiwa sori ndibamunini, ndomusi wazvagumisira kuda sei zvavaida kuita futi ndatokura. Vandasvika ndikabva ndadedza vamwe mainini, vakandoona ndichogamina gumbo, vakabva vanditi kuri kugamina igumbo. Ndikati zvakaitika nezuro tichibva kumuzarabani. Vati chii? Ndikati bamunini vaida kurara neni futi, zvino mama ndamhanya. Vakati yezvo ndozvavaida kuita? Ndikati ndamhanya muri kuona ibvi rangu rese kusvuka idombo pandanodonhera padombo, zvototi nhasi mbuya vati ndinodiridza kugadheni, but ndiri kungoendera nyaya yekuti ndikasanodiridza futi vanobata vondirowa futi. Zvanzi alright. Ndikakudzai kuti ndiri grade 7 handitika, ndakabva ndati kuchikoro kwataidzidza kwaidiwa kunzi munhu anofanira kuya nebirthday rake. Ndasvika ndakaudza gugu kuti kuchikoro kudiwa birthday kuti ndinyore grade 7, zvikanzi birthday unonopiwa ana maiguru. Ndaenda ndakasvika ndikati mama, kuchikoro kudiwa chi birthday, zvikanzi mabirthday hatisi kumaona, handisi kuziva kuti ari pai, ndiri kutomatsvagawo but handisi kumaita sei, handisi kumaona. Alright, saka ndodii? Zvikanzi hapana, ndadzokera kuchikoro. Zvikanzi ko birthday, ndikati birthday hanzi harisi kuwanika. Zvikanzi saka ukwanisa kunyora usina chi, usina birthday. Alright, mbva ndadzoka ndakabva ndati kuna gogo, inini kana ndisina kunyora chindiregai ndiende kuprazi kuna baba, ndinonzwa kuti vanoti chii. Vakati ina handamari yebhasi. Anti zvandakabva ndaita, ndakatanga kututa mutoro wehuni ndichiuya nayo ndichiunganidza, kozi mazuva aizoenda sisi vangu ekushaya kuprazi kuna Mudhara ndaimaziva. Ndakati sisi ndoda kuenda, zvikanzi ndina handamari yechi yebhasi. Ndikati ndine huni dzangu dzandiri kutengesa, munoziva kuti handizive. Pamba ipapo ndofunga pane munhu akatoona kuti ndiri kuisa mari yangu yandiri kutengesa huni panapa, manheru andaifanira kumuka ndichienda nasisi vangu. Ndakatsvaga mari iye pandandakaisa pauswa remukicheni so, ndikaishaya mari iye, mari hapana. Ndadzokera futi nasisi ndikati sisi mari hapana. Brother yangu first born mumba medu kuvakomana anonzi Arthur
ndiyakanditi chimira nditaure navo vamire one day ndakukutemhera iwewe mavheji mugadheni mangu then wobatsirana nemukadzi wangu motengesa pane mari yamunenge mawana ndobva ndazowedzera moita sei woenda alright vandasvika Mwakuseni ndati bhudhi mari yakwana ndaiwana anzi watengwa here muruo ndikati watengwa umwe wacho ndina dhiraivha vangu nditi parodha vakabva vangonditi mari uda kutengesa muri wemari bva nditi mari imwe wacho unotenga sipo ite sei ugeze but ambuya vatora mari iya yafuti kana kuti kuenda ndokuori kuenda akumbona kuti mudhara vanoti chi ndofunga ndakabva takwira basi tikaenda kumba kwesister yangu iyoyo aigara kunonzi kwameya kurafingore kuchinoi ndasvika mandarara zuva rekutanga rechituku vaizidza kuti ndinotakura mutoro yehuni sisi vangu vakabva vati handida kuti undisiunganidzire huni bako rehuni ndine huni dzangu dzandakaisa uko sikada kuti udzitakure ndikati it's okay ndatakura mutoro yangu yehuni yeye ndichiunganidzira bako rehuni vazondiperekedza una mudhara andasvika mudhara kwakune mukadzi wavo mumwewo anga ariko vanonzi mai Alex vai vakanga vane mwana akaenzana neni vaifana kuroorwa pamwe chete namamongo vasvika zviri sena ndiri right ndauya nenyaya kuti ndiende kupi kuchikoro zvanzi right ndatanga kugara vati andida kuti ugerwe musoro chichipa ndagerwa atakaenda kunonzi kugombera kuchikoro grade 7 iyo wanga wanyora here uku handina kwezvikaidiwa birth saka wadzokera nodzokera ndadzokera uku manje then uku amene zvakatondishamisa hakuna kubvunzwa zvemabirth handizoti nei ndambo kutora mumashure mbichana nguva yese yaiitika zvenezvi hauna uzombokwanisa kuudza mbuya here zvakanga zvichiitika nababa munini kana kuvaudza chiri neimwe nzira kana kuti munhu wandakaudza mbuya maudzira andakavaita handina kuvaudza ndichiti ndiri kurepwa ipapo ndakavati gogo kana muchinge maakuda kufamba handitika musandisiye pano zvikanzi nekuda kuenda ndikati handidi kuti mundisiye pano vanhu vanenge vari panapa vanenge vachindirova vachindididi zvikanzi ndonyaya dzaungarambire kusara kozi ndaitomborwa varipo tete saka hapana chaimboaita sechaimbowashamisa saka zvandakange ndaakuita inini ka ndakavati inini mana mukangondisiya pano inini ndiri kuenda kupi kwaba munini ndonorara ikoko kozi pana pandirari kozi ndaitoziva kuti ndikatongorara ipapo ka ndotoziva kuti usiku hwese handitorariswi nemunhu iyeyo saka vaitombozviita kuti usiku hwese kana gogo vasipo ko handiti kana vasipo ka because zvafana nemutete mukasiya mwana ne4 years handiti ka mukamusiya imimi nemunhu ngatitiwo ini ndiri wa1990 handiti iwe ndiwa 76 obva wati iwe hapana pandaizorara ndega vaitoti kana wakunzwa wopo unonorara nababa munina handiti then bamunini vaigolongondiwaridzira vondiwaridzira sepapapa because vaiti iwe waurare mumagumbezi mangu kwezi unoita weti magumbezi but still vaitobva ikoko kwavo kune magumbezi akanaka vobva vanorane handi muri kuzvona pamwe usiku hwese pamwe masikati ndichiri kuyoka pane rimwe day so amene zvakangoitika pana bamunini vangu vari kumushow vakangopoza ndofunga dzinenge 5 minutes dai vakationa ndakatorana navo ipapo masikati because pamusha pedu pano pekutoti padhuze nepadhuze but munhu akatongona dhora rakavharwa pakasanokwa kana kuti ukasati pane vanhu verapo ukasadaira obvious munhu anotoita zvanoda vaitoita zvavanotoda kozi dzimwe nguva vaigunotoda neni kana kugadheni kozi vanga vane gadheni kuti iyo rava rambuya vainditi endonogarira kugadheni kozi mbuya vainamata kuwachitawa ezvinonzi vachanamata vaiko vainamata kuwachitawa even bamunini vanguva yavaita izvo vainamata futi kupi kuwachitawa saka dzimwe nguva igunoti chechi dzewachitawa dzasati dzapadhuze nepadhuze zvadzave zvinozvi sati kwava kwamahuo saka mbuya vaigonoti udaenda kuchechi here ndati handisi kudaenda kupi kuchechi vebva ndisara uchigarira kugadheni bamunini vebva vatika tondechi ini nhasi handisi kuenda kupi kuchechi dzimwe nguva igonotenda kutozvitoti pamwe vainyepera mbuya kozi vanga vane chirwere chekudonha saka vanomwa mapirisi ekudonha eye saka mapirisi eye kana vakamashotana ne1 vanotodonha saka vaita sei vaibva vati ini ndagara ndiroda kuti sei mangwana ndiroda kuzoenda futi kumizari unotora mapirisi saka nhasi regai ndizorore vanenge vachiziva kuti mwana uya ari pamba papi apa zvadaro tete ndakaenda kuprasi ko musati maenda kuprasi kuna baba tina vamwe baba munini vaivai
havana chavakamboziva here uye baba munini vamuta kuti vainwa avava? Bamunini vainwa ava handidi kuvanyepera. Zvavo zvavo zviri zvokuti vakasvika vokubhutsura. Handiti vokubhutsura. Zvichireva kuti Colin, uri kuti iwe mararamiro awakaita vaningi navababa vari vaviri, umwe aikubata chibharo, umwe airova. Uyu airova zvaaita tete. Handiti aita akabva kuwawa kumonda runobikwa kachasu. Aisvika obva ati muka ndobva ndamuka semunhu wandaiti ungozva kuti akabva izvi haazviite kwandiri chete. Ivi kuna gogo aitombosvika wotanga kutonetsa mabikei wobhutsura mapoto. Saka zvaita aita akasvika zvezvi obva nditi wagezere, obva ati toni, obva atora mwenje, obva azvuva chi, obva ati toni wageza, obva anditi ndinotora chera mvura. Apo kwaichera mvura kwacho ngausisombore mutambo waiti wemutambo ndinochera mvura kutsime. Saka semunhu ndinenge ndisina sipo ndaigona kusvika ndozvidira mvura iyo. Obva anzikana ndobva ndageza makumbo, obva asvika obva andibata padumbu neroko daiso, obva ati wagezere, obva atengo ndiro, obva atora bhaketi rene ndabva naro kumvura iyo, obva andibheurira bhaketi reriya, obva atichi ndokunonzi kugeza munhu iyeyo. Obva atanga kundibhutsura. Ndofunga ukataisa zino rangu iri rakatobva pachipapo kumusha. Uri mwana mudiki. Zvadaro uyu handide kumunyepera. Aingondirova chake kwaisatongoda kuti chandaitongoziva ndechekuti kana pakabikwa nyama hapana yangu. Handiti saka ndakange ndatozvijaira kuziva kuti chero pakaurayiwa mbuzi ini hapana chi yangu. Ndezvabamunina Gogo vaiti chii? hapana. Ifini nanhasi ukatotaisa izvozvi pavari kutogara havasi kutogara pamba pavo nenyaya yake. Vachiri kubaba munini vekudhakwa. Vekudhakwa ifini vakadhakwa vanotuka chero munhu. Havazviverenge. Vamwewo ndo vanorova, vamwe ndo vanongosiya ungoti because vanhu vanenge vachingoti handiti pataimboda kutsiurai mwana wenyu meimurerera. Saka zvinozvika akushungurudza futi imimika. Saka uyu aingondirova but ndingade kunyepa zvangu. Haana kusvika pakurara neni. Ipapo kana kutotaura wedhiroro haana. Ko mai masiwa muri kasvava vakazombodzoka here? Mai ava zvavakaita tete vakadzoka muna 2000. Vadzoka muna 2000 vakasvika mbuya vakange vasitoripo. Ndatotiza pamba pambuya ndaenda kumba kwabamunini vaivai vamwe bamunini vavatosvika vakatoti vavagara pabhenji kudai. Apo uzoti vakasvika zvoti dai vanga vari mumwe munhu vaifana kuona. Ndakange ndapisa mavheji ndanzibika zvikanzi madye ese aiswa muplate manje. Zvikanzi madye vakabva vanoka vakabva vasvika. Ainge atidya mavheji ese ndiani kwamatisira kwabamunini kuya manje because mningina wabamunini mukadzi wavakanga asipo bamunina kwakungori netuvana tukange turipo evo atibika andiwobva kwambuya vako. Saka bika saka ndakabva ndapisa mavheji ndapisa mavheji nguva yakapinda mama wangu vanhu vakange vakubika mavheji manyowani. Mama mva wavhunza vakati makadi henyu. Zvikanzi tipeni makadiwo. Bamunini vangu vapinda futi zvikanzi tingabatsirane ndimani. Zvikanzi ko bamunini hamunondiziva. Zvikanzi handikuzivei. Zvikanzi ndini Colin. Zvikanzi bamunini ndokuti munongedze mwana wenyu apa. Vakatadza kuti ndinongedza tete kuzi vamwe vangu vakatogara pakanaka ini ndakatogariswa pasi pane mavheji. Ndopakanzi bamunini iwe simukomhorese mama wako. Ndakatadza kunovamhoresa kuzi ndakanyatsotaisa kuti hembe dzandakapfeka nezvavanga vari ndisvike ndichivamhoresa hazvifi zvakaitika. Ndakabva ndagara pasaidi pavo vakati aiwo yogara apo mwana wangu. Vakanga vandigara changanbhegi rehembe but hapana yandaikwana kuzi vakanga vasingandidi vakanga vasingandizive. Vakabva varara vakanditi uya urare mandorara. Ndakati aiwa zvikanzi bamunini uye harara magumeze mumuma anofuga plastic kozi handitaweti. Inge ndozvavaitondiita vanhu vanga vari kumusha kozi vaiti vakandipa gumbezi rere neweti yandaiita raibva radyiwa nemombe kozi vaibva vanditi nonorasa uko vradyiwa nechi nemombe. Saka vaibva vandipa maplastic vaiziva kuti maplastic haadyiwe nechi nemombe. Saka vakabva mama wangu bva ndichirara bva ndarara. Makuseni bva vamuka bva vandigezesa kozi ndaive ndine manga handina sipo. Vakava nesipo dzavo bva ndageza bva ndaneni kuchikoro. Vasvika kuchikoro vachisvika headmaster vakavabvunza vakati ini mwana wechiche. Zvikanzi mwana wangu. Zvikanzi headmaster munoroya. Ndakuudzai munoroya kozi mwana weikoyo kutouya akageza ndinhasi kutokasira kubva kutouya kuchikoro ndinhasi. Mwana wenguva zhinji
anouya achichema even hatichatomurwere nyaya yekunonoka kuzozwa kuti ndomugariro wake anotaura kuti ndandaenda kuhuni ndandaenda kumvura ndimimeye mwana wezvikanzi ndaizombhadhara school fees inge zveshuwa vakasiya vandibhadharira igore rese vakanzi kumadi kungomuchengeka uniform zvikanzi handandauya nemauniform bandaya nemauniform acho hatokwani headmaster vakati honai matadza masiya mauniform acho kupi kumba dai mauya panapa ndaikwanisa kutsvaga mwana anoikwana ndoitengesa zvinokwa matosiyeka uku haana kana hwani chaanotombopiwa vakabva vaenda kuharare kwavaigara kuchitungwiza vaenda kuharare kwekutete vakazodzoka iri holiday yemuna August mama wangu ndibva vasvika svika ndandayozokumbira mwana kozi pavakauya pagogo vanga vasipo vakazodzoka gogo vakanga varipo vadzoka pavasvika svika ndandazvikumbira mwana baba vangu futi vanga variko kumba kuvakadzi vavaiko vanga vauya vabva kupurasi baba mubva vanoudzwa baba vakati handina mwana anoenda ambuya vakati hazvigone kuti murambire mwana kozi kuchikoro kunodzidza mwana akukuziva anokwanisa kuuya obva abachi mwana uya uya mangwana futi mune makutsvaga kuti ko mwana akaenda kupi mupei mwana aende naye ndakauya kuchitungwiza kunonzi kuunity B tete mama vangu vaenda kubhawa zvavaita ipapo vaiva vane mashamwari awainzana peti ndaisirwa tuvana twana peti vaivai ndosara natwayo tuvana twetwe tiri ndikakudze kuti pakauya musikana wandaiziva kuti vanotamba naye ndiri paholiday papo vakabva vauya naye petu yakabva auya zvikanzi zvanzi namama wako ndipe maorenji 2 ndikati mapeti pindai muite sei mutori ndibva vauya mama wangu manheru vakadhakwa zvino ndati mapeti vauya vakatora chi maorenji 2 vagobvisa gogo dzavo vagotanga kundirova musoro zvikanzi saka munhu akauya achindoda wadrop unomupa zvauri kunditaurira ndakangoti ndakarara somva ndagara ndikati yowe nhamo iyi yekurwa nebhutsu one zvaita musoro apa ndandarukiswa kiroti ndibva musoro mangu makazvimba mwa vatozobatwa neimwe boyfriend yavo kati iwe unouraya mwana uretiswa ngodoti aite sei mwana uyu ona mwana abva kumusha hapana chaanoziva iwo ukamuudza kuti ava ndimama saka ifana kuti umupaka maorenji ndakangoti ndakarara bva ndagaya ndikati iwe handiti ndabatwa nhasika mangwana ndaumuka ndichikurova vairara pamubhedha kudai ini ndakarara pasi makuseni une makore mangani papa ndine 35 1990 ipapo pazvakaita ndine 10 years mna 2000 ndizvo ndine 10 years holiday muna August ndandi grade 4 saka makuseni ndakagaya ndakarara ndakati beta kudzokera kunhamo kuna ambuye kwandinorohwa zvangu but asati vambondirova kudaiwo musoro kusvika kuzvimbo dai zvavandiita ndakangoti ndakagaya tete ndakangoti makuseni ndikati ndarota gogo wangu achinditi ndidzoke kupi kumusha ndidzoserei kumusha so ndoenda kumusha ndikati ndidzoserei vandikwidza bhasi vandaenda navo takakwira tese vataenda kumusha tichisvika vagotanga kundiroverera zvandaivaudza zvezvekuti life yandinorarama ndinorohwa ndinodii vagotanga kuti ndosaka maitaura kuti mwana uyu achengeteke kuti vataure kuti inyaya yeorenji yavandizvimbisira ndini ndakatozoti vakwira bhasi ndakati bamnini une zvakaita musoro wangu sikanzi iwe waita sei ndikati demandigera une zvakaita chimusoro mamubuda mumaronda vane vabondayo wasanzokatese ndakati ndakarohwa negogo namama muchirema maorenji 2 zvikanzi ndosavakakuita kuwadiwa zvitaura vachitoripo ndikati inini kuholiday kwava hanchaita sei hanchaendi ko zvawaitwa nababa munini mai vauya watomboona vambokutengera hembe zvekuti pamwe wanga kuti pamwe ndane kwekutizira wakakwanisa kuudza here mai zvawaitwa nababa munini pandakaenda kuholiday ndaive neshungu yekuvaita sei yekuvaudza but ndakaona mubatiro wavaindiita ndikaona kuti ndikavaudza handiti ndikadzokera futi kumusha handiti kozi kumusha ndaiti ndikaudza nyange munhu kuti handisi kupiwa sadza kozi ndine vamwe vainditora ubva vati inonditengesera dzimbe kubus stop then ndikadzoka ibva vati ambuya wangu achikudedza apa ndakudya then ndikadzokera naambuya ndosvika ndoti ubva vati handiwadya kwawaswera ndikadzokera kweke mangwana ndikazoti takugadhe ndoti mainini uzoti kubva nezuva ndakudya mainini vaibva vaenda kuna ambuya bva vati mbuya bva vati getivadeidzi vako vanhu vese vari kuno kubva nzi mwana uyu aiti sei achengeteke anomwana saka ndakaonoti mama wangu ndikavaudza futi nyaya iyi vakaenda nayo futi kumushaka ndinondowedzera kubatwa futi chi rafu nenyaya yekuti chi saka handina kunge ndavaudza ndonyepa handina ndadzoka kumusha kweketete havana kuzodzoka
mama wangu. Handina kuzombovaona kubva ipapo pavakazonditora holiday iyoyo ndine 10 years. Handina kuzovaona. Ndisina kuvaona kudaro ndazoenda kumba kwana Mudhara kuPrazi. Ndichisvika kuPrazi pakaita baba vangu pavaigara, vanga vari manager wepaPrazi. Saka dzimba idzi dzakati iri main house yanga imbogara murungu. Then bosi baba vangu vaishanda kwakuri kuNewer Lang Range. Munhu wavaishandira ndi Ministry of Local Government Mai Chombo. Vanga vachiri vese Ignatius na Marian Chombo madays acho. Saka baba vangu vaishandira Mai Chombo. Saka ndaenda kuya pakaita munhu akanditi akanzi na mainini wangu, muri kumuziva here mwana uyu? Sikanzi aiwa. Sikanzi muri kukangana here kuti mwana wa Miriam. Vakatoshamisika kuti izvo neiwe mama wako ndinotomboona kuguruve kumwana ari kusafa kudai. Ndamavhura vati pandichaenda kuguruve da kuti undipe tsamba unyore tsamba. Andinogona. Ndikati da kuti unyore tsamba ndinopa mbuya vako nditi mwana ndakamuita sei ndakamuona imbonoona iwo mwana. Ava ndimbuya mai vamai ava kwadainzi ndinyore tsamba ndinovaratidza. Vanoratidzwa namavhura. Ndakati alright ndanyora tsamba yangu ani manhembe ndavapo. Baba ndibva vaenda kuchikoro vakasvika vataura naheadmaster kozi vaiwirirana neanonzi headmaster wekuchikoro ikoko. Ndoti mwana wechikoro svikanzi headmaster anokwanisa kutodzokera grade 6 grade 7 haidzokeredzwa anodzokera grade 6. Ndati it's okay. Vanaenda grade 6 grade 7 bva ndanyora kwekwe. Holiday yemuna October patakanyora baba vakabva vaenda kuBukuve kumusha. Vaenda kumusha vandasara namainini vaivai. Saka pamba pateigara paive pane garden boy raMai Chombo. Munhu ndaitonotanira naye totaura nyaya kwete kuti zvekudanana tete. Taisadanana. Munhu aingondihopawo ndichitongomudzawo life history yangu. Obva atonditi enda kutengera maslibhasi shamwari yangu. Mbopfekawo maslibhasi. Ndikazoona mari ndozokutengerawo hembe. Chimwe akapiwa hembe kwaMai Chombo kwegwe agonotondipa kana t-shirt. Shamwari pfeka. Rimwe zuva kuma4 tete kwakunotodokei. Mainini wego nditi enda kumukomana wako wanonogara ikoko ani ndiko unoda zvekugara. Vagodedza vamwe vaiti vaiyera nzou. Zvikanzi muendese ikoko ani ndiko anoswera ari. Iwe mukomana wenofunga tete takaita ndofunga zvinenge 4 months asina kurara neni. Kusopa wane makore mangani? Izvezvi ipapo pa 2007. Ipapo pandiri kutaura 2007. Saka wane like 17 years. 2007 baba vapo. Baba vatozofonerwa enda muendesa. Nguva dzachinjwa. Hanzi yeye akasvika kuma12 asitomboripo. Baba vangu obvious havangamboteereri vandoteerera mukadzi wari kugara naye. Tete. Munhu uye azozokanzelwa nevanhu kuti iwe vhiniwo ukatota usipurana naye apa anombofa akazvibhiliva. Ndokutozogara kwatakazoita taita murume nemukadzi vatabereka mwana wokutanga. Vatasobereka mwana wechitumbu. Amai vemukomana uyo vakati hatigone kugara nemunhu asina chaakabvisirwa azviite. Imboendesa ichi mari. Vavaendesa amwene ndivakatobudisa mari kozi kwaiurwa mari ngeri shoma. Amwene vari makotoni yavo vazoendesa ichi mari yekurora. Nosvika una Mudhara. Zvikanzi naMudhara handina mari yandotambira ini. Handina. Plus futi zvinonetsa ingonochengeta naye ndezvavakapindura. Vanobva vadzoka mwene wangu akati yesu ndipei kamari yangu nditisi ndidye. Indatoitawo chido chekutotiwo pamwe ndikabvisa mari murume wake chiye mari chaanoiwanepi. Murume ndopaakatanga tete akati iwe ndinogara sei nemunhu asina kubvisana nasendi. Ko mangwana ukamuka wakafa newe ndinoita sei? Handiiti izvozvo. Kwatotanga kuita sei? Kunetsana nemunhu uyawe. Ndazoenda una Mai Chombo. Ndakasvika ndikati inini mama mugariro wacho nemurume ari kuti adaurora mumwe mukadzi nenyaya yekugara watakaita apa namari yakabviswa. Mai Chombo akabva vati dzimba dzakazara panapa kana zvichinetsa iwe wagara handi wangu uchitongoenda kubasa even uri kumba kwenyu cheko chebaba vako checheyo mari yavaiyo waiona uchienda kuchikoro endi ndaitovapa. Saka waiona maweekend ndaiti yautsvaire kupi kumba kwangu. Ndati alright. Ndatopiwa imba naMai Chombo ndapiwa magumbezi ndakuenda kupi kubasa. Ndakashanda kudaily
ndidzidziswa kubika mkaka namechombo. Ndazenge ndakushanda kuhuku dzeivins dzaichengetwa purazi ikoko. Ndazenge ndakushanda kupigari. Zvakangowanda wanda zvandaidzidziswa ipapo kuzopedza ndakutoziva kuti mwana unodawo hembe anodawo chichi paipa. Alright. Nemurume ndikanimbekutora mashure. Murume akazoita murume wako wati akarambirwa pfuma nababa. Pamai kurukura uchimuudza matambudziko ako, wakambomuudza nyaya zvawakanga utora baba munineri zvekuti aiziva zvakanga zvaitika kwauri uchikura? Wanga usina kumutaurira? Ndaisamutaurira but zvokungomuudza kuti ndakakura ndichishungurudzwa izvo aizviziva. Even achiona mugari watoita pamba pedu aitoshamisika kuti iwe ndo baba vako chechevera. Ndichitoti makafanana but atitovanunoita pamba penyuka unoita ngositombori mwana weipapo. Izvo aizviziva but zvokuti vaendirepa handina kunge ndamuita sei ndamuudza. Izvo ndaisamuudza but mugariro wandaita aitouona iye ndosaka aindiyeuka. Tazogara paipa ndirikugara nevana. Ndakabva ndazoti kuna vamwene vangu, onaika mama, inini kuti ndiendese vana kumba kwedu hakuna anovatambira but ndaona kuti bheta ndiyozosiya vana kwamuri. Chero ini ndikatambira mari ndawana shoma iyo ndinouya nokupai. Vakati hapana chakaipa. Ndikati kozi muona chii kuti inini mangwana muzonzwa kuti vanonyonga vari mubhiji kozi ini handina kwanokwanisa kuenda kumba kwedu kwacho. Zvikanziwo right. Ngatimbodzoke kumashure mishani tete. Ndine mwana wangu wokutanga takambonesana nemurume. Baba vangu vakati ndichandokwanisa kukuudza kukupa mari yebhasi udzokere kumusha kwakakurira. Urikuzwisa? Ndichisvika kumusha ambuya vangu futi vakandipa hari neplate nemugoti. Vakabva vati kuona imba yabamunini vako iye vakashaya ndonogara imomo. Ndizvo vakandiudza. Apa ndakaona kuti mwana ari kurwara ane nhova yange yakabva apa yakativa musoro usviko. Ndinogara sei nemwana akadai? Enge ndinomupei mwana uyu? Ndopa ndakabva ndasenda message. Ndakatoita zvokutokumbira iri foni. Mafoni anga achitotonetsa. Ndakanda pafoni yekuchikoro usi nhamba ndaive nadzo. Ndasenda message kumurume. Ndakati handisi kuti uyotore inini but uyotore mwana kozi mwana tosei ari kutamba namo. Zvesho murume akanzwisisa akabva auya. Akabva asvika. Achisvika akasvika ini ndaenda kumapraza nekunzi kumutunga gore unotsvaka basa. Pabvunza gugu ko mai ino varipi? Zvikanzi mai ino havapa wakaenda unotsvaka basa kumapraza. Akafamba akauya. Akabva asvika akabata mwana. Akati iwe mwana uyu chii? Ndakamuti iwe kuno ukatiwane sipo. Saka hatigone kuti iyi ndadzi totodziwana kozi hatina sipo yacho tinowacha neine mwana hapana. Iwe dzitowanika. Ndakati ndizori kutoona izvo dzitori nemwana. Zvikanzi sikatoita sei? Ndakati ameno. Zvikanzi handigone kukusiya handei. Takatanga kufamba. Madhezi acho mari yanga yainetsa. Saka kupurazi uku kwaigona kutourwa maranzi. Saka mari yainetsa. Takafamba kusvika munonzi muSendinari kana muchimuziva. Ndoma takafamba kozi mutunga gore ukadambura neko kudhuze. Takafamba kusvika muSendinari tikazokwira mota kuenda kupurazi koko tatadzokera kupurazi. Life yacho nenyaya yekuti anga akaona pandaigara pacho panga kugara plus nemutsananguro wandakamiita ndichisvika kumusha mai. Saka ito anga kutongoziva kuti hapana kunoenda sei kunoenda. Alright. Zvinoita ameno mhepo zvainoita nhumbu ndopainoda pane matambudziko. Ndakabva ndaita nhumbu yemwana wangu wechitu. Futi. But panhumbu yechitu manje zvanga zvakanakira kuti patanga takugara unonzi kupigarika papamhiri pacho pairimwe. Saka ndati ndinonhunga kotoni. Ifini mwana wangu ukatomuti ukazvarira kupi aitozviziva. Kozi ndakatozvara ndakatosungirira masaga ekotoni. Vanhu ndikatovati ndakasangana neumwe mbuya wakatonditi iwe uri kuenda kupi? Ndakati tiri kunonhonga kotoni apa. Ona igogo ndakana preparation nondodiva. Vakati iwe hauna here paurunzi wodzimba? Ndakati handina. Zvikanzi bati una nhumbu yadzika. Ndakati ona igogo pazvinhu zvese zvandakatenga anotenga tauro. Saka kwekwe tikanhonga kotoni iyaye mbuya vaive vanotengesa zvinhu zvepreparation. Saka vanozondipa tauro. Inge zvichiva kuma4 ndakangonzwa kuti ndinoita weti. Ndakanyatsoonzwa kuti enge handina ndinganyepo kuti pavana vangu tu ndine pandakambonzwa kurwadziwa handina.
ndofunga ndinenge ndachanyoshanda nguva yakareba saka nhapandota sei panonzorodza ndakatozoita zvokuti wadedza vanhu ndikati imi mhanye imoni mwana awira papakadyerwa ipwa so papakatemwa ngatiti pakacheka uswa saka mwana uyo akanowira paipa pakacheka uswa then akabva panopinda mwana anenge achiri mudikika pakabva panopinda panapa kudaiwo pakabva panopinda uswa hwewo kanopinda mwana uyawe zvokuti pavakatomusimudza vanhu vakabva vatoti ngatichokasirei kuita sei kuenda kuchipatara zvokuti pakafonelwa maichomba akabva atoti ngendifonere maneja ari kupurazi auye ndikakudza kuti vanhu vakanga vari ikoko mbuya ivava vaitonzwisisa vakabva nditi mwanangu zvatoda kuita apa iwe hauna munhu unozokwanisa kupa munhu chinhu kunzi asunga mwana wako vakabva vaita sei vakabva ndititora ipwa iyi vavadambura ipwa ri vavati check up vavanditi tisunga apa nedraw vandasunga vavanditi check up vandacheka pakauya mota yange yabuda kuita zvokuti mwana ayopike kuzi mwana anga akapinda uswa panapa paakawira paipai saidi saka mareni chombo yakabva ati izvozvo ende nemwana kurafingo kana zvaramba kurafingo ende nekubhangeti zvikanamba futi mubhangeti ende nekupi kuchinhoi tichisvika kubhangeti ndoko akazobatsirwa mwana uye ndibva atobatsirwa zvokuti anga atori panotooneka apa pacha kuti mwana uyo akatomboita sei mwanai mukomana umwe wekutanga mwanai mukomana futi saka mwana uyo akaberekerwa mumunda wekotoni mai vachinhonga kotoni ozi ndanda kuitira kuti mari yetauro yaite sei ikwane zvokuti mbuya vaye vakatozoti aiwa ngatichingoshandisa tauro kozonga watoserwa nemakejes mashoma nini kuti ite sei rikwane kuti uchiteura tauro ko baba vemwana vanga vasina zvavari kuita papa mwana mama muchiri kunetsana baba vacho handide kunyepa kuti ndingati anga ambori nekeyawo munhu waingodhakwawo achingoitawo zvembanjewo hapana munhu iye akambenge achikubatsira uchiri kuva kwababa wako anga atosiyana nemunhu wauri kugara naye handiti zvaiita ndiye aindibatsira but inyaya yekuti mari yacho yaitambirwa futi yanga iri shoma kwaiti ongoraramawo nekutiwo pamwe uri kushanda kuchikenrani pamwe pazounganidzwa huku pamwe wazobawo huku murume uyu kuti atengese zvaitongonetsa mari yacho yeurwa upurazi wacho yaive shoma wataura kuti makazosiyana nemurume ngatimboona iye zvino izvi nhasi uno kuti usvike uti ininika ndikuda kutaura stori yangu pane makore zvaitika chii chaita trigger munhu wemukati kuti ati ininika izvi ndoda kuzvitaura izvi zvinoitika tete da kukudzai chakanipa kudaro ndechekudai ndaiti even ndikaona mari yokuda kuenda kumusha nyange kwafiwa chero kune function ndinogona kusvika panokwirirwa pana rusenda panokwirirwa mabhasi hana yangu inorova so kuzviramba ndinongofunga kuti saka munhu uyu pandinosanganidzana naye achindiona ari kufungei handi muri kunzwisisa saka ndine nguva yandakatora ndichizviudza veukama handitika hapana anosimudza chi musoro saka inyaya yekuti zvaindinondibata padzimwe nguva ndinogona kutofunga kuti asinai mwari orati pandakaramba nemunhu uyu handina kubva ndazombororwa saka pamwe minyama ndoko inobva handizivi hani muri kuzviona saka zvinhu zvandinotongofunga nguva nenguva even ndiri ndega ndokunakutofunga kuti but ndingazomuwana pemurume iye ndakatotanga kutorera nemunhu ane ropa rinenge rababa vangu handi muri kunzwisisa saka zvinhu zvinongondibata handide kunyepa saka kazhinji ndinoisa dhata mufoni mangu ndikaisa dhata ndinotarisa nyaya dzinoitika mukurarama kazhinji kacho ndopandakatanga kufollowa zvamunenge muchitaura nevanhu kudai handitika but ndibva ndanyatsoona kuti but munhu vanhu ava ndoda kumbotaura navo ndinzwa kuti vanoti kosi dzimwe nyaya dzamunotaura dzinhu dzakarerekera ikoko dzimwe nyaya dzindotaurwa ndonyatsoona kuti but nyaya yemutaura nemunhu yakada kufanana neyangu hane muri kunzwisisa saka zvinhu zvaingondibata zvingondibata ndibva ndanyatsoona kuti saka last week kuti zvezvinyanyondibata stereki last week ndakanzi neimwe sister yangu ndichada kuruwa mwana wadhidhi vangu zvikanzi handei unhamo ndikati kunhamo tiri kuenda but chandoda kukuudzai ndo nhamo yekugumisira kuenda kana pasina zvataurwa musha kwedu enge munhu uyu zvandinofunga mumwoyo mangu ndakavaudza ndakati zvandinofunga ndinofunga kuti ende tainwa mvura pamwe chete ndaimisira mushonga kozi handomuona sisi wangu akati nenyaya iyeye
ndikati uri kuti nenyaya iyaiya zvichireva kuti sisi makatambike mavaudza vese vanotozviziva vese even nesisi wangu anonzi maitako anonzi midhi anonzi maimaka anonzi zvisi anonzi koni wacho wandaitofungidzwa kuti achasimudza musoro ndiye anonzi koni kuzi munhu ane mari dzake munhu anoenda kubasa ndo atoti first born pari zvino zvimwe wana dhidhi vangu ndiye munhu wandakati sei wandakaudza even pakamboitwa gurupu refamily kumusha kwedu vakanhu vakatanga kuti vanhu havaende kunhamo chichichi ndakabva ndatovaudza imomo ndakati ini kwachimhanda handiendi kunhamo nokuti kumwe kwacho kana baba vangu vachinditarisa kumwe kwacho vanenge vachiti ndiri mainini vavo munomboziva here pandaifunga kuti vanhu vakanyatsotarisa matauro andaita mugurupuka pane munhu achaita chi action but hapana saka last week ndiri kumusha vanhu vakaungana vakati vanhu hamuuye kunhamo chichichi ndikati inini ndakuudzai makatiungana kudai so inini kuno kwachimhanda kutongouya kutongouwirawo zvangu kungoti svika nevanhu nekuda kwei vamwe vakanga vasingazivi ndikati munoziva kuti muno machimhanda ndaibatwa rafu ndichirepwa munomu vamwe meguro mainini vangu vaivai vandakapedzisa kuudza vai vakabva vanditora vakabva vati nevamwana mainini vangu vakabva vaenda vakabva vatiungana nini vatangotaura vandimukuona nyaya iyi yadzoka futi mwana uyu nyaya akambondiudza vamwe mainini vangu vakatoshamisika kuti saka pamakaudzwa makaitei bhozi muri kuti makaudzwa mimi zvinhu izvi munotaura kuti mwana yakakudzai achitori mudiki mukabva maita sei oraiti makanyarana kuti asi mwana wenyu handiti vakabva vatotanga kutonetsana zvezve ndakabva ndati vatanzi nyaya ichataurwa kana tapedza kuviga munhu then pane brother yedu tapedza kuviga tete vedu vakanga vashaya akanditi nesituation ina baba saka hazvigoni kuti nyaya itaurwe ndikati dai anga ari mwana wenyu auya kunokuudzai mainzwa sei zvikanzei baba vari kurwara saka hatikwanisa kutaura chi nyaya iyoyi ndikati tsokei imi musataura manje inini ndoda kuzvimirira ndega ndakura chiregai imimi kuti sei kuzvitaura enge musatomboda kuti muchaungana kudii kozi mukaungana semhuri ndakabva ndavati munomboziva here kuti imimi ndikaenda kwachief zvandakavaudza zvikanzi nevamwe brother kunenge kuchidiwa chitupa chichichi ndikati kwachief akudiwa chitupa chief ndiye achazotsvaga mapurisa kozi iye achatonga nekusaidi kwake but saidi inoda mapurisa anoona zvokuita zvikanzi kozi baba vakurwara nesituation yavari ndikati komangwana vakamuka vakafa orati vachafa vasina zvavanoziva kozi obvious kuti vakadzi vavo vana chavakavaudza because ini chaindoziva ndara vangu munhu asingataure but pakaitika inonzi nyaya anoita action sekuziva kwani sekuziva kwangu ndakati inini handigoni kunovaudza ndiri inini because ndikavaudza nemutoto wari kurwara nezvavari izvi hamusi kukwanisa kuti sei vaudza saka ini ndakuita sei ndakuzvimirira ndege saka nezuro nditori patiktok pane nyaya yamaitaura so nditika nyaya yamaitonge muri kuruwa mamuri kuruwa kwainzi wakapondwa mukomana anga ane fake money chichichichi ndikabva nditoona kuti but saka ndikavafonera because ndinofollowa nyaya dzakandita dzokusevha kana ndadziona ndakati dombofonera tete Stella nimbonza kuti vanoti kudii nezinyaya ndatora namba dzese vandakufonerai isho makabva matodaira handidi kunyeperai tete even ndikatomuona handitotaure naye baba munini vakakubata chibharo kubva uri mwana wakura wakambokwanisa kuva confront here kuti baba munini makazviita ndiri mudiki iye zvinezvi ndakura zvamakandita ndiri mudiki ndinozviziva kana kuti ahuna kuwana mukana wekuva confront handina but zvandaifunga pandaiudza vana sister vangu ava ndaifunga kuti ivo sevanhu vakuru sevanhu vanowana mari pamwe vachaita action kusvika zvazosvika kupi kuna ivo kuti muri kuziva here kuti mwana ari kutaura nyaya ipi but ndinotongoona kuti vanongotaura kuti mwana uyu nyaya iyi mwana uyu akangotangoitaura anobva atangochema mwana uyu nyaya iyi inomubata ndo zvavanongotaura zvichireva kuti veukama nyaya iyi vanoiziva vanotoiziva asi nyaya iyi haisi kutaurika mumuri ndo zvinotondinetsa kumapurisa wakamboenda here kana kuti zvinhu zvawakuti iye zvino izvi ndoziva kuti tinonzwa mapurisa emuno maunoti mhosva hairovi izvozvizvi are you prepared kuenda kunotaura nyaya kuti baba munini vasungwa muriona ini paindinetsa ndepekudaiwo pane munhu wandakambotaura naye handitika achitanzi
nyaya anzi manzuro andaizviita inini mafungira andaita ndaifunga kuti kana nyaya usitori nabhethi usina chitupa hapana kwainoita sei kwainoenda kozi ndikataisa dzimwe nguva ukaenda kana kupolisi pamwe wabirwa foni ukasvika vanenge vakubvunza kuti namba dzechitupa apo iwo hauna chi namba dzechitupa dzedziri uri kuti iye zvinezviwo hauna chitupa handina sei usina chitupa handina bhethi sei usina bhethi saka kubva paipa waida kunyora grade 7 kusvika bhethi harina kuzombowanikwa bhethi handirakazowanika handitika ndakuritsvaga varanzi bhethi rapiwa ambuya vangu handiti bradha yangu ndiri kuifosa kuti unaika vana vatotoreswa mabhethi handiti vatotoreswa mabhethi vana vangu inini saka ndodii zvikanzi aiwa sizi bhethi rako ndazori kuona but ranga rakatovigwa chi maranga rakavigwa oright saka ripi zvikanzi bhethi ndari kuwana but handisoti mama waite sei vazvizive bhethi ndatongoritora ndibva ndandoripa ambuya ambuya veve ndazotuma munhu kuti anotora bhethi rere ambuya vari kuti ndakaripa munhu uyauya futi vamunini veve oright chiendaika munopuwa bhethi zvikanzi bhethi handisi uriona rakazotsvira mumba futi naivo bamunini veve futi ndopana katangodzoka bheki kuti saka munhu iko oright haasi kuda kuchengetedza futi bhethi rangu oright akarisika life yangu handitika pekutanga oright futi adzokera futi nekumabhethi kuti abatire ikoko saka munhu uyo andori neutsinye oright wandirepa oright chingondipa kabhethi rangu zvinoreva kuti iye haana handianazvo oright akatadza nekuchengetedza bhethi rangu haana futi bhethi rere. Last week pamakaenda kumusha kunako mainini vamakamuudza vari muri mwana mudiki vakatotaura kuti mwana uyu akandiudza vakatoungana vakatoblame mwana vamwana mainini kuti imi oright ndio pandori nenyaya dzakadaiso dzatisingatoziva muno musha vakatoblamwa zvikanzi akandiudza pamusha apa baba munini vachiri kumusha kwakoko hakuna vamwe vana vari kukura here zvakazoitika tina bamunini edu akashaya ndisingazoziva hangu kozi sister yangu iri kuti ndakambobvunza vana vakazosara vachichengeta pane vana vakazoiva 2007 2007 nova 2010 vakazosara vachigara pambapa handizoziva hangu zvirosisi vakati ndakavabvunza vana vakangoramba ndakati vanogona kuzviramba but tarisei muone eji yakazoorwa iri vana ava kuti pamwe vaitoshungurudzwa futi sezvipi seizvi kozi mainini ava vachitaura kuti mwana uyu akandiudza vanotaura kuti ndine imwe nyaya futi yemwe mwana akamboya uzondiudza but uyu mwana aitotaura kuti baba vake cheva vakakanganisa upenyu hwangu vasitori bamunini handi muri kuzviona because panguva yakauya vana ava futi vachichengetwa mashure mangu munhu yakanga asitori namukadzi ndisingazozivo wangu pamwe aitongodaro futi chekuti nhasi uno unoti wewe uri kuda kuti chiitike ndokuti tinoziva kuti dzimwe nguva tinenge tiine bundu pamwoyo roda kutushuka kutaura kwataita kunobatsira asi tataura hongu zvii zvekuti uri kuti iwe uri kutarisira kuti zvinge zvinoitika inini pane shungu dzangu handitika inyaya yekuti paisi pandinoenda kumusha ndikamuona hana yangu inorova so ndinotanga kutorwadziwa chero nachitotara nyaya dzinotosekesa ndikatongomutarisa kudaiso mwoyo wangu unotanga kurwadza saka zvokuti ndinoramba ndichimuona maziso mangu handidi because ndokumushaka kwati tichienda enge ndinoramba ndichimuona gogo vachiri vapenyu vapenyu nanhasi nyaya yaisati yasvika munzeve dzavo here handitofungi kwesi nezuro handitofungi kuti yakasvika ko anasisi inogona kusvika ubva vanyarara kuzi anasisi vangu anasisi havana here pavakati either tiripote kana kuti padedzwe dare remumusha sisi vangu ava vanotaura kuti muri kuona tete musi wakashaya tete taenda kumusha last week vanotaura kuti tete mushure meungeenda vaudzwa kuti musikana ari kushungurudzika kwarara hanzi tete vakataura kuti hanzi nekuda kwei hanzi tete ndikati ndataura vatsanangura kuti muri kuziva here kuti zvakafamba so hanzi tete vakapindura kuti ini zvatondiremera ndo matauro akaita sisi vanhu vese avairemerwa sei vasina kuenda kunoripota amino ndozvokutondinetsa mazuva amaenda kuchikoro tikuziva mazuva ano kuchikoro zvinezvizvinhu vana vadikava vanonzi taurai zvinhu zviri kuitika muupenyu hwenyu imi muchienda kuchikoro either kumahedmaster kana kumaticha hamuna kuwana mukana wakareruka here kuti muudze maticha kuti ndo zvandiri kuitwa kuti zvichida vaikwanisa kutora nyaya yakasvika mumapurisa
Pandaenda kuchikoro tete ndiri kuprimary chinhu chandaikwanisa kutaura ndechekuti ticha vaindibvunza wai unouya kuchikoro uchishema sei uchiuya kuchikoro usina bhutsu. Zvandaikwanisa kuvaudza kuti inini ndisati ndaenda kuchikoro ndinonzi enda kuhuni, ndodzoka kubva kuhuni ndonzi suka maplate, ndabva kunosuka maplate ndinonzi futi chigeza uende kupi kuchikoro. Saka nguva dzacho ndiye ndisina, kana nguva dzokuti ndidye ndiye ndisina. Izvozvo ndizvo zvandaikwanisa kuvaudza. Even ivo vanotozviziva nyanga vakatondiona kuti ndo zvandaiva ndichitaura kuti ndinobatwa so but handidi kunyepa zvokuti ndairepwa izvi vandakatokwanisa kuudza ndivana mhame vavo kozi ndaifunga kuti ndikavaudza ivo vane zvavachazoita. Kozi ndichiri kuyeuka last year but 1 ndakaenda kuprazi kwana mudhara. Ndiri kuprazi ndakanetsana namainini mukadzi wababa. Vakabva vati iwe hautombode kuroorwa chichi tiri kunetsana paipa. Ndakabva ndavati muri kuona imimi ndine godo. Zvikanzi rei tiri kutaura totogambana mashoko ka. Zvikanzi rei godo raunaro. Ndakati godo randinaro ndire kuti imimi vana venyu handitika avatadzorera muupenyu kana kozi vakura vana vabereki vakakwana. But imimi chandada kukuudzai kubva nhasi handitika ndechekuti godo randinaro nemi ndere kuti imimi ndaiuya kuzokuudzai zvandaiitwa musina action. Saka kumwe kusaidi ndoda kukuudzai ndoda kurwa nemi kozi kumwe kusaidi ndiri amainini venyu, kumwe kusaidi ndiri mwana. Tine zvinhu 2 nekuti imimi dai mairwadziwa nezvandaikuudzai dai makaita action. Asi hamuna kuita action kuratidza kuti handisi mwana wenyu inge hamutorera basa neni. Ndizvo zvakaitika. Saka tanetsana ikoko mudhara vakazofona hei iwoko uchirwara chichichi. Ndikabva ndavati ameno ivo kana vasingashandise brain words dzavo vasina kushandisa brain kozi ndakavati imimi chinonzi chese chababa muchapiwa nemunin'ina wenyu. Mashoko eyo kana vainawo even vari apa vanogona kutozvidaira. Ndakavati zvimwe zvese muchazopedzisa mega. Ndizvo ndakavaudza. Hamenowo kana muti imimi tete mukaudzwa nemwana izvozvo zvine zvirevei. Ndakavati zvababa nezvaamai muchapiwa nemunin'ina wenyu. Handina chandobvisirwa ndichikupai. Munhu wachanga atobvisa mari yaitwe mistake munofanira kupiwa nemunin'ina wenyu. Vakabva vati uri kuti chii. Ndikabva ndakata foni. Asi havana nanhasi kundibvunza kuti zvairevei havana. Ndaifunga kuti ivo semubereki mwana akanga ataura wedhiro rinorevei. Ndozvandaifunga but hapana. Tiri kuona raramiro yawakaita wakakura usina rudo rwababa kana rwamai nekuti wakanochengeteswa kwaambuya. Ndeipa advice yaungade kupa vabereki iko zvino izvi pamusoro pemakuriro ari kuita vana nekuti pamwe pacho kuzoita zvekuudzwa pamwe pacho unofunga pamwe vanhu vari kundinyepera nekuti hausi kuzviona. Kurudziro yoda kupa kuvabereki nekuti tiri kuona kuti iye zvino zvauna kana ukama namai vako. Hatina. Inini hangu teteka ndinoti hangu kune munhu anenge aine mwana handiti ndinoona kuti bhete utambure iweweka mwana wokuwinaye nokuti zvinoitika mukurarama ukatarisa kana uchikura usina mubereki unotyisidzirwa, unoshungurudzwa. Pamwe vana vanonyimwa chikafu anenge achinyimwa, pamwe ari kurepwa, pamwe uri kutobatirwa banga nemunhu kunzi ukangozongozvitaura chete pamwe unobva wanzwa kana usatobatirwa banga nekuti ndaisabatobatirwa banga ndaitongonzi dzungwa aisatondibatira kana chiro ubva tonzoti ukangozvitaura unobva watobva pano nekuona kuti hauna kwekuenda. But inini hangu semubereki pari zvinozvi ndinoti kana iwo munhu waona kuti zvemba zvanetsa inini hangu kutakura mwana ndononge kuri nani zvokuti nevana vako uri kugara nevana vako vakazobva kwagogo kwake mazuva wakanga uri papurasi vanongoendawo zvokutoti wo kuchikoro maholidays vanouya tichingoona. Even ndikatowana nyange $5 ndinosenda $4 iyoyo havo kumba kwavo vanotoriwo nemari but kwedu handina. But yandaenda wana iyoyo ndinotovavarira kuti ndivaitisei ndivapi kwete kuti ndinoti kuvabereki siyai mwana abheta ako ugare pabridge nemwana wako nokuti zvinozosangana nevana zvakakura tete handida kunyemperai. Saka kune vabereki because iwe ukanga wasiya mwana zvakafanana namai vangu izvezvizvi
handitorina basa navo nenyaya yekuti ndikatongovatesa ndoto dzedzo but mai ndo yakambondisiya kei ndikakura ndichitambura kudai vanga vakafunga iyo kuti rege nditakure mwana wangu pamwe ndaizorarama pamwe ndaizofa but ndiri kwavari zvazviri nani kozi inini izvezvi handitodi kuti mwana wangu inini aende kumusha kwedu ari zvaari ndinotoshuva kuti ndoda kuti mwana wangu inini azoenda akuziva akugona kuzvifambira. Vakura sei vana vana venyu? 2008 na 2010. Iye zvino izvi mai vari muupenyu wenyu here? Mapedza kuvaona rini? Mapedza kutaura nese rini? Mai kubva tongoti ndiri grade 4 vakazouya last year kuGuruve kumusha kwavo. Vauya kuGuruve vakatoya atoriwo munhu atozvipererewo zvake atoratidza kuti aiwazve. Vandaenda musi wekutanga wandakaenda ndakabva ndasvika ndakabva ndavatarisa kudai ndaida urara but ndakatanga kufunga tete ramiro yandakaita ivo vari vapenyu vachifamba vachidya kuchitungwiza hakusimbori kure vachitungwiza vauniti bia kuenda pamaundaroni pachizora padhuze singaiti but vanokwanisa kudaro. Ndakatanga kuzvifunga ndakabva ndati ndandozokuonai mafirst days avakatanga kuuya ndaitovatengera hembe ndovataisei ndovapa but pandakazogara pasi so ndakatanga kufunga kuti but nhamo yese yandakaona munhu uyu aiva ari mupenyuko ndakatanga kuzvifunga kuti but munhu uyu haana basa akangofanana nemunhu aindirepa akangofanana nambuya vandairohwa vakatarisa akangofanana nemunhu aidhakwa achiyozondrova vakafanana akafanana futi nemunhu wandaiudza dambudziko rangu asina zvaanoita because even sisi wangu yeche ndikavafonera mukavabvunza kuti mwana uyu akatanga kukuudzai gore ripi zvaiitwa mukaita zvipi vanogona kuudza kuti hapana but zvisi vachizviziva ukatarisa 90% yekwachimhanda vanozviziva. Handiziva kuti kumutya here haasimbori munhu anomboshamisira wokuti nyange ungatizvoniwo unototi ndingasvike nepfuti ndichikomubata haasitombori munhu wokuti muri munhu atotomhanga mhanga. Saka handiziva kuti ivo vaifunga sei. Iye zvino izvi mungati here mambotaura nyaya yekuti muchikura maifunga kuti munhu kuti uende kunomhangara zvawaitirwa unoda chitupa nechii iye zvino izvi maakuziva kuti you don't need all those things. Zvinhu zvekuti here mukuti mimi I am prepared to go because munhu anofanira kuripira mhosva dzake. Inini mafungiro andoita tete ndeyekuti pari zvino zvandakura handitika ndinoti iyeka ambonzwa pain kuziva kuti kana vachazokura vari mushe mambo vanofanira kuziva kuti alright nhasi munhu kaita mhosva nhasi chero munhu akasvika 40 years mhosva iyi inongodzokera kune muridzi kozi iye pamwe zvepafungwa dzake pamwe hapana munhu akatombomuudza uri kuziva here kuti nyaya iyaya musikana uya kuramba achiitaura because dai iye aizvifunga aisatombonimhoresa asi andondimhoresa ini ndisingatodai kana musi watakaendawo kwacho akatosaitaura nevamwe vanhu vanasisi vangu vachitaura naye ndikabva ndakutovablema futi ndikati saka imi mama muchitaura nemunhu uyu ini ndichiramba ndichifamba imimi haasi kukurwadzai madi kuti pamaona ini ndisina kudaira matanga kufambawo ndichivabvunza ndikati imimi muchiona munhu uyu muri kunzwa sei zvinotirwadza ndakati hazvi kurwadzai kozi dai zvaikurwadzai imimi dai makaita action sevanhu vandinoudza inge vandogara ndichiudza nezvenyaya iyi asi hapana. Action yamuroda kuti itorwe nanasisi yamunotadza kutora imimi kana kuti yamurofunga kuti anasisi vatadza kuitora ndakuda kuchiitora inini ndeikuita sei? Inini pandakatanga kuvaudza ngatingoti ndiri mudiki pandaivaudza mainini pandakavaudza pandichienda kuvara gumbo ndaitofunga kuti ivoka because bamunini vangu madhezi acho vanga vaishanda kwamambo handitika ndaitofunga kuti ndichisvika ndichivaudza pandavaudzwa kuti handidaika pamwe vachatotidi because maudziro andakavaita ndakati muri kuona apa ezvino zvandakura zvangadawo ndita ndozvaimbondita futi kudhara vati ndamhanya ndaitofunga kuti achasvika chiudza bamunini then bamunini otobva totora action ipapo ubva watoenda nazvo kwamambo sezvokuti anga ari mupurisa wamambo voenda nazvo kumizaro unotesei vanotaura but hapana tete.
mungati here imimi zvinhu zvakaitika kwamuri ndo zvimwe zviri kuitika kune dzimwe muri dzekuti zvinhu zvinenge zvaitika mumusha zvinongoramba zvichinzi ngezvemumusha hazvisi kuburitswa kana kuti inini munin'ina wangu achiita handisi kukwanisa kutora matanho ekuti munin'ina asungu. Ndo zvandinotoona kana kuti kozi pakadedzwa mainina handizi vakabudisa muromo kuti pamwe vanhu saka vasingatore action nokuti iwe vanofungidzira kuti unenge usiri mwana wepano. Ndikati vakanzi namainini vamwe chero anga asiri mwana wepano haana kodzere kurepwa imhosva namainini vavo vakataura vanogara uchinoyo ndo vakataura izvozvo zvikanzi saka zvisinganetse nyaya ichataurwa kana vanhu vapedza kuviga munhu. Ndikati vanhu vadzoka kubva makuva tete vanhu vanenge vakutoparara vanhu vanenge vabva mabasa vanhu vanga kutoparara vanhu vakutokwira rimbi vakutoya kuno kuharare. Even sister yangu iyoyo ndatofunga kuti vandakatanga kutoudzawo sister yangu iyoyo wemba medu achita action amaini ndakuenda kutonokwira kombi. Alright mangwana chinhu ndangomukomba ndakwira kombi ndakwira kombi ndichingosvika kumba ndakabva ndavaudza ndakati sisi vanhu hamuna action yamuri kwanisa kuita sei kuita saka inini ndakutora matanho neupenyu hwangu ini kozi hwangu ini ndo wakukanganiswa ndozvandakabva ndavaudza. Even nezuro cheche ndakatoenda kumba kwamwe sister yangu ndikati inini handimboda kunyepera yasikana ndakuda kubatsirwa nevatoro kozi mimi hama dzangu hamuna zvamuri kwanisa kuita. Ndakabva ndafuna sisi wangu vari kuvemba medu vacho ndakabva ndavaudza zvikani ndakatombozvifunga ndakati asi mukadii mukanyarara it's okay manyarara but ini ndakura zviri kurwadza inini saka muchiona ndikakutarisaika imimi mwenyu upenyu uri kutoflowa but ini hwangu hausi nenyaya yekuti ndi munyama wakatobvira kumba kwedu zvandakavaudza. Nhasi vandifonera makuseni sikanzi wazodii vamwe vandifonera sisi wangu ngari kwachiremba uko vandifonera wadii ndikati ndiri kutopinda mutauni izvezvi ndikunotaura nyaya yangu handisi hamuna action yamuri kuita hamuna kozi ndaitofungidzira kuti pane vamwe bamukuru vangu futi vanogara mumondarweni bamukuru vangu hamena nda zvekumayuthi haniyatozoti vanoshanda basa rei but vandoshanda kuZANU-PF. Ndakanzwa sisi vachiti bamukuru ndakambavaudza ndikati asi vakadi mukangotaura zvemba menyu zvikatopera mukanyarara saka ndisaka ndakatozoona kuti ininika havasi kuda because even vese vatoripo apa vakadedzwa vanototaura kuti ndakazvitaura even mainini wangu vakatoblamwa namwana mainini wangu wagara uchinoyo saka muri kutaura kuti nyaya iri kutaura kuti kutoshemwa nemwana gore nori makaiudzwa muna 2000 kanzi kanzi mukaita sei mukanyarara nokuti haasi mwana wenyu. Saka unonyatsoona teteka kuti hadzisi nyaya dzekuti dzingatomirirwe kunzi tichazogara dare musi wakati musi watotaura mwana iwewe vefanita action 2000 yefanita action handizvo here saka havana zvavari kuita. Ini tete pfungwa dzangu dziri pakuti iyewo ambonzwawo peni ndakaita sei yandakanzwa akanzwa peni yandakanzwa ka handifunga kuti kana akaenda kujera akadzoka anofa akazviita futi pane shungu dzangu kozi inini ndinoda kuti inini ka pandinoendawo kumusha uko ndisununge ndisingamuoni iyewo achitongowo nenyaya dzake ndisingamuoni kozi apa atori frika handi akatotora mudzimai wake vari kugara ari kutozviudza kuti ndakarepa zvikatopera. Saka ini zvinondirwadza kozi mamwe matambudziko andosangana nawo ndadanana nemunhu hapana kwa zvinoenda kuti nditi life yangu iri kunyatsofamba zvakanaka hapana. Saka ini ndonyatsoona kuti pamwe iye ndiye akatokonzeresa munyama mulife mangu but munhu ari kufamba nevanhu vandaiudza even vatoripo iwayo mwakusaidhika ndinotorwadziwa kozi ndaivaudza vachinyarara kozi ini kana ndakatozvitarisa vandori nemhosva kozi vanhu kuvaudza ndaiona kuti vanhu vahombe kwandiri vefanita action but havana izvo iye ari kutofamba vachimuona. Alright ndataura pekupedzisira pandakaenda kumusha vaifanira kutomudedza obva muti iwe ukati akukuendesa kumapurisa mwana uyo ari kuti haasi kwanisa kusvika mumusha munhu nekuda kwako nekuda kwezvakati but havana futi vari kutoramba vachiisa nyaya kumberi kuti tichazoidei musi wakati. Ipapo pacho pavari kuti tichazoitaura vari kuda kuti ingotaurika iperere mumusha here ndofunga kusungisana mukati zvakatondinetsa ipapo
ndofunga ndo mafungiro avo kozi kana vachitoti tikazozvitaura nyaya dzoda kutaurwa ndosa ndakavabvunza ndakati idzi nyaya dzimbode kwachifi kai munomboziva here kutongobata munhu muchimudza kuti iwe shamwari nemhosva yakati mwana yautaura kuti waimudai uchimudai so uri mudiki saka ndo nyaya yacho but ndinonyatsoona kuti hapana vanhu vacho vandaifungidzira vacho kuti ezvino zvandakura ndosvika ndovaudza but sisi nyaya yakadai kuramba ichindibata muri kufunga sei vanongotaurira kuti but ndofunga vakambotaura rimwe gore vachita kuti muna December tikazoenda kumusha ichazotaurwa aureti ndakati nandiwe kumusha kwenyu ndinouya ndanzwa kuti mamusungisa ndobva ndauya but hapana vanoenda kumusha kusvika voita zvavanoita nenyaya yekuti baba ona mai vavo varipo handi muri kuzviona zvichireva kuti iye zvino izvi mawana courage nawo yekuti makuda kuchienda kumapurisa imimi here nekuti vanhu vamaiudza ava havana kukwanisa kubatsirai saka iye zvino izvi muda kuenda kumapurisa muri kutarisira imimi kuti mutemo wemuno munyika uye unokubatsirai kuti munhu akakubata ichibharo muri mwana mudiki aripire mhosva yaakaita ndo pane shungu dzangu. Nyaya inorwadza inotsemura moyo zviri kuitika kuvana vangani variko here muriko here kunze uku kokuti imimi munouya muchiudzwa nevana zviri kuitika kwavari asi pasina zvamuri kukwanisa kuita. Tinoziva isusu kuti mapurisa vanoti mhosva hairovi. Iyo mhosva yakaparwa makore akawanda apfuura kudai yaya icharamba ingori mhosva inonzi nekuti zvakaitika kare zorova zvakadaro here. Chitsvambe chatiri kupa kunyangwe kumapurisa emunomu sekutaura kwaita Colin ati iye iko zvino izvi chivindi chekuti azviendere kunoripota ava nacho. Tinotarisira kuti nyaya iyi iongororwe. Baba munini vakaita izvi vakabatwa nemhosva varipire mhosva dzavo. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuti kunyangwe imimi tinoziva kuti mune nyaya dzamuinadzo dzinokwanisa kubatsira umwe akateerera iko zvino izvi. Uyai tikurukure muchirongwa My Story. Tisangane zvakare zvondo rinouya.